Anaona kuna kasiki wana mati mono papida situation yacho. Wote ndio wanaenda lemezo na mati mono. Sasa Yesu akaona bado akatanguzwa na mati mono. Akawatia sisi. He was moved with compassion. Akapida situation yao. Akaanzisha wanozwa. And he was moved in the spirit. Akadimoisha shakina shakanaka. Compassion kupinda situation uchizwa zvakudzwa kutakura mtoro wemunhu akudzwa marwadzo emunhu obatora waitako tari pafuropa naoti kuti Jesu anoramba akadaro zino ndasina kusika watinonamata anoramba akadaro zino ndasina kusika peri vakavanzira tsitsi nasvika vanovanzira tsitsi vangani vapera tari vanovanzira tsitsi vangani varikuhwara vanovanzira tsitsi vangani vatambudzwa matimoni nasatani vanovanzira tsitsi masatani vanovanzira tsitsi havhumiri kuvanzira tsitsi chete sezvaifamba achiinda munyika dzavo aivaparidzira ivhangeri hana kugumira ipapo akavadzidzisa zveumambo hwamwari hana kugumira ipapo akaporesa mhando yose yezvirwere akaporesa mhando yose yemitoro akadzikinura vakanga vakatapwa nasatani nemhaka yaindoneta yaJesu wedu asi pamhando yekuti anoona ndakarumwa namandaronisiya dakadaro asi pamhando yekuti anoona ndimusituationonisiya dakadaro ari kuzoibata masatano aibata waigadzirisa todzokera nine mufaro ndakambouya tikaungana ndizvo toda kuti tiuye tiende pana Jesu titi Jesu nyaya yangu nhasi munoibata nemhaka yenda uya kumushango anonzwa tsitsi dziri nani bata masvika baba. Hallelujah. Minister David, we want to appreciate you, Lord God. We celebrate you in the mighty name of Jesus. And your brother, what a wonderful team. We want to celebrate you, man of God. Hallelujah. I love you so much, and God bless you. The church loves you, Jesus loves you, and we appreciate you. Hallelujah. Unazima chikaza kutaka wakaita samakwa ya Stamford. Kwa hiyo Stamford mbona wana mandari pamoja. Kwa hiyo Stamford alina panopota walichibviswa mambawa. Nema makwa yale tamababa kakura ndo kusoka ziswa huu. Alina nobvisa mama mambawa. Nokona kuita sekutira kasimba izvo kwana ngori mambawa basi. Kwa hiyo sina mufuzi alizive pakutizira panouya makala. But Jesu anoona samakwai asina mufuzi. Masikatano kaenda kuna Jesu. Anoti nzwi yangu weni zviri nane. Anonzwisisa zvatinonzwa zviri nane. Hallelujah. Ndakazvitwa ndidzokera ndakadaro.
zvinhu zvisati zvakamboitika ndinofanira kuzvibata. Pawakabirwa mufaro unofanira kumuwana. Yekubidelivada uwane mufaro wako wakabiwa. In the name of Jesus. Likapaya vasvika mahando. Svika paunonamata zvishoma shoma uchitenda Mwari ndikona kufamba kwesimba raMwari. Zvine bona ravakausuka maya rivoshaka maya ndorivosekepazo nezvabakatoshekiamando azvika maya rekona masvika mari rivoseteliamando nezvika mayando ashataka maya vasokepakosa nemimosvika maya ndonideza rata maya moselina maya azvika maya ndosiknerirekosta yatamandosikimoya anazomeniakoza zaka maya ndonikozemeniamaya yacheni nokutenda iwakufamba nokutenda iwoipano netivavana vedu zvakanaka ndichatanga namaverejezimari akavononga nasatani tinotaura mutando kumaverejezi ikotaura mutando maunavo nezita ravavojesu aivosekelaniazomema yatakamba yavasikama letosikima yayo in the name of Jesus. Kela masakama yavasikama tela maya masana monosika tela masekama sekama sekama. Hallelujah. Hallelujah.